Usajaje munhu achinzi akashanda stereki, aibata mari, but haana kuvaka kana imba. Usati wanzwa the other side yekuti zvaaibata mari aimboita nezve. Tine vanhu vanokoshesa upenyu hwavanhu kusvika palevel yekuti ari first born, mari yese aibata akadzidzisa vanin'ina, akachengeta vabereki. Munin'ina haana mbereki wekuchengeta, haana mumwe munin'ina wekuendesa kuchikoro, yakatanga kuvaka imba. Vanhu mufanira wacho ane musoro, which is not fair. Uyu mukomana uyu, dai mari yaakachengeta vabereki nemari yaakashandisa kuendesa vanin'ina kuchikoro aida kutenga stand yaikwana, but akakoshesa vanhu. Uyu munin'ina aberekwa ari paplatform yekuitirwa, ndokubva atenga stand, akavaka, onzi asi mufanira wacho ane musoro. Life iri unfair, baba. Unojajirwa dzinhu dzawaita zvakanaka, but vanhu havazvitarise. Anoshanda pamwe chete nevamwe vaka une vamwe vake zvavainazvo, vari pasame company, but havana masame challenges. Sapinde pressure nelife. Vamwe vanoshanda navo vane mota, vane dzimba, iye haana chaainacho. Vanoshanda same company, same salary, but havana masame problems. Vamwe dzakatimirira dzakawandisa kudarika dzenyu. Isamba takakura tiri.